pari poti merizere lero para Jesu vanyangazi vano sambamo vano chena naro vano chena naro oh vano chena naro vanyangazi vano sambamo vano chena naro vava yoku faya fara kuona zimeo kana ini monyangazi dino chena nayo dino chena nayo dino chena nayo mana kana ini monyangazi dino chena nayo yenye yama riro paro hari shaye simba nakarava yodova Jesu bese vapondeswa bese vapondeswa bese vapondeswa nakarava vano va Jesu bese vapondeswa tenzi dino nawiraje kana nakatata Vandi kati terera chipo chawa nangeropa chawa nangeropa chawa nangeropa Vandi kati chawan wangeropa bekudenga dechaimba kesi simbagerudo kuti kero para Jesu taponeswa taponeswa naro taponeswa naro kuti kero para Jesu taponeswa naro. Tinokuchingamidza zvakare vana vaMwari mukati mezvirongwa zvino zvekudzidzwa kweshoko raMwari. Toda kuti titarise murugwaro rwaJakobho James chapter 5. Toda kuverenga muchinzwa pavhesi ya 17 kusvika pavhesi ya 20. Mwari vachitibatsira. Tisataverenga tokumbira kuti tinamate. Ishe tomutendai pataverenga shoko renyu, tokumbira mweya mutsvene vakanyora mandibatsire kududzira ndidzikisirwe musimudzirwe naJesu tanamata. Amen. Jakobho 5 verse 17 kusvika
verse 20. Eria wakanga ari munhu wakaita Sesu, akanyengetera nomunyengetero kuti mvura irege kunaya, ikasanaya panyika makore 3 nemwedzi 6. Akanyengeterazve denga rikanisa mvura, nyika ikabereka zvibereko zvayo. Hama dzangu, kana kune munhu pakati penyu wakatsauka pazvokwadi, mumwe akamudzora, ngaazive kuti unodzora mutadzi panzira yekutsauka kwake, uchaponesa mweya parufu nokufukidza zvivi zvizhinji. Kazhinji towanza kungotaura pamusoro pevhesi ya 17. Ndada kuti titandavadze pfungwa muone pano kuti nyaya yemunyengetero wekurwara haigumi pakurwara panyama, inoenda even pakurwara pamweya. Mumazuva apfuura patanga chimhanya netheme yeseeking revival, tichiudzwa pamusoro pekunamata, kuti kana monamata, munonamata kuna Mwari mweya mutsvene, ndiye anokupai zvamuri kuda zvacho. If you read Luke chapter 11, is it verse 9 to 13, inotsanangura mashoko anoti, ndianiko pakati penyu, baba ndiani pakati penyu vanoti kana mwana wavo akakumbira chingwa, iye baba ivavo obva apa mwana wacho ibwe. Kana mwana akakumbira hove, baba ivavo obva vamupa nyoka. Kana akakumbira zai, iye mwana obva apiwa chinyavada. Kwai pakati penyu papa ndiani? Vhesi yozoti kana mimi makaipa, vanoti shona inoita seunge makaipa, but chirungu chinoti makaipa, kureva kuti muri kuzviita makatoipa, makasutswa nekuipa. Kana muchigona kupa vana venyu zvipo zvakanaka, ko baba vari kudenga vachapfuurisa sei? Teresa, zvoreva kuti baba vokudenga vanogona kutopawo vanhu chingwa, vobva vapa vanhu hove, vogona kuvapa vanhu mazai, but vanopfuura manje, obva vapa mweya mutsvene kune vanokumbira. Muri kuzvibata here? In other words, kana taprovidiwa the physical needs, tofanira kuprovidiwa with the spiritual needs. Providence iri spiritual inopfuura providence iri physical. Kana minamato iri chikangotenderera pano panyika chete, Pauro anoti tinorwisa urombo kudarika vanhu vese. Pandigatimhanye musoro nyaya wandada kupa ndewokuti Eria anga akaita Sesu. Eria anga akaita Sesu. Ndo musoro nyaya wandafunga kuti ndipe wandavhomora pavhesi ya 17. Muri kumuziva here Eria wandiri kutaura pamusoro pake? Eria wandiri kutaura pamusoro pake ndiye muprofita ainzi kana achinzi asvika paasvika otogadzikana, because aisasvika asina message. It's either ndeye rufu rwako kana kuti ndeye hondo yakanga yakuya. Eria kune vanomuziva ndo murume akakwidza Ahabhu mugomo paMount Carmel. Paitika drought yakatyisa paSamaria, vanhu vakaita zvokutengesa matenya emadhongi, vanhu vachidya matenya emadhongi. Zhara yakarova zvokuti vamwe mai vakarangana vamwe mai panext week, ngatimbodla mwana wedu mwangu tozodla wako kana utapedza wangu. Zvakatoitika kuti vakazenge vaya mai vakuramba nemwana wavo nokuti uya angadliwa. Zhara yanga yarova zvokuti matoto enjiva ndikureva mapigeons aitengeswa pamusika, vanhu achitenga matoto nokuti vaiti izvo njiva idzi dzadla, saka toda zvadliwa nenjiva. Zvakadaro zvokuti vanhu vakanga vave padrought inotyisa. Samaria yese yanga isina kana chikafu, nemombe dzasina pekufura 3.5 years. Chicha chaitika, iye mukomana anonzi Eria ndiye anga anamata kuti Mwari kiyai denga. Muri kuzvibata here? Akati kiyai denga, ende ndoda kuti mukiye denga kuti Ahabhu nemukadzi wake Jezebheri vazive kuti imi ndimuri kutonga, because Ahabhu aoma musoro akuda kunamata zvifananidzo zvakadaro, ende Israeri yakunamata zvifananidzo, Judha yapinda munyaya dzezvifananidzo. Saka mukiye denga 3.5 years kusvika ini ndazotaura. Ndo mashoko emukomana uyu, angasiri mukomana wekutamba naye. And for information, akati anamata Mwari wakakiya denga. Kukiya shoko rinoti papasina kana dova zvaro, zvokuti mombe dzasina chekudya, vanhu vasina chekudya. Mombe dzanga dzangosara kumuzinda wamambo, zvokuti mambo vakazenge vatokukamukana nevashandi kunotsvaka mafuro. Musi wavakatoonana naEria,
Musi wakanga achitsvaga mafuro, Ahabhu akaenda nekoko, ndokubva Obhadhaya aenda nekoko. Obhadhaya ndiye akanga achifudza mombe, akanga ari jinda ramambo. Ndobva vakanzi hatitsvagei mafuro, hapana warungoti hakuna mafuro, ngatimbotsvagai hapana here pakasaririra pane tuuswa tigofidha mombe dzedu. Ndopaakasangana Obhadhaya akasangana Eria, ndokubva ati ndimi here mambo? Kanzi ndini, ndanoudza mambo kuti wandiona. Uye akati musandiuraise, hapana kana guta mpereresa, hapana kana pasina kutsvagwa namambo. Muchitsvagwa imini kwese kwese vakakutsvagai mumakomo, mumapako, mudzimba, hapana taundi hamusina kutsvagwa, but hamuna kuonekwa. Eria akambenga ari kupikwa kuti atsvagwe zvakadaro saonekwe. NdiEria akanga akavigwa naJehovha. Tikutaura murume anovigwa naJehovha, kwete zvatotaura tenzi ndivigei mumapapiro enyu pasina mapapiro. Eria akavigwa mubako, akanzi pinda mubako mugare imomo naMwari pachavo. Akaudzwa pekuvanda. Muri kuzvibata here sangano raMwari? Munamato wake wakanamata wakazenge wakumuafekta. Rega nditaure newako. Pana munhu anonamata zveshungu kuti kana vakunamata Mwari rivhunei gumbo zimurume iri enda harina musoro, vhunai gumbo rerudyi ashayiwe kuti anodhiraivha sei mota achinda kufambi. Uri kunamata munamato wakadaro achavhuniwa gumbo, but anovhunika ari pamba pako. Ndiwe manje unenge wakumunesa manje. Eria haana kuziva kuti munamato wake uchamuafekta. Aifungidzira kuti acharamba achimwa mvura, acharamba achidya chikafu chaibva kudenga. Anoziva kuti Eria akapiwa chikafu. Teresa mani, Eria akapiwa chikafu, aidya chikafu kwete chaibikwa nemudzimai. Maybe anganaye kana anenge angasina kusina, but aibikirwa nengirozi. Kuseni opiwa chimkuyu nechimodo. Manheru, chimkuyu nechimodo. In other words, 2 meals are enough. Mamadhiro atunoita haasi evhesi ba, ndakuti ndipfuure nepapo. Kuseni chimkuyu nechimodo, manheru chimkuyu nechimodo. Eria anga asiri munhu wekutamba naye, aidya patafura yekudenga. Kana taura pamusoro pechimkuyu, tikutaura pamusoro penyama yakaomeswa, biltong. Hakuna munhu akamboclaima kuti Eria akadya mombe yangu, but Mwari aimufidha nechimkuyu, kwete nyama nyoro, but nyama yakatoomeswa. Iri kutaridza kuti mombe yacho kana mhuka yacho yanga yatoomeswa kudhara. Mwari haadyi zvinhu zvedu, vanhu vaMwari. Aidaro here kuna mapisarema 50 kudii ndine zhara, handipindi mudanga remombe yako kana muchirugu chako kuti ndipe nhongo ndidle inini. Zvandokukumbirai kuti ndipe zvegumi nezvipo haisi zhara ba. Dei ndine zhara handaiudzaiwe, because nyika yese nekuzara kwayo ndeyangu. Actually mumakomo mune mhuka dzangu, matanga enyu ese mombe dzirimo ndedzaJehovha. Ndakuti ndikuzivisei, Eria akadya zvaipiwa naJehovha. You see now, achipiwa chimodo chaibhekiwa nengirozi zatumwa kubikira munhu waMwari. Hey, Mwari akanakaona Mwari. Eria aive munhu Sesu, kana aibikirwa nengirozi, newewo unogona kubikirwa nengirozi, nekuti hapana chiri special chiri pana Eria chatingaemura. Kana Eria aidya biltong, newewo unogona kutodya ukatoguta wapiwa naJehovha. In other words, Eria anga asiri vegetarian in case kuti munamato wake wakawikwa nokuti akanga achingodya miriwo asingadyi nyama. Unyange kudya nyama kwakatipira pautano kusingakurudzirwi even neveutano. Kana Bhaibheri rakataura kuti chekudya chatapiwa 1 verse 29 yaGenesis, ndakupai miriwo. Nyama dzakadliwa nokuti miriwo kwakusina, mirove wakuvadza, ende nyama dziri kuzvimbisa makumbo ndo dzine nyaya dzese dzatiri kutaura dzezvigwere izvi. Handamboti usadle, ndangoti muzive information kune vanodzidla. Vamwe vanobva vatoti ndichairasa kana ndakusvika pagwedzi gwendingiriro. Amen, nokuti unovasvika pose, unogona kusvika. I don't even mind. Ndagara chida kuti tiponeswe tese, but uchafa neukasika. Basa raMwari rangu aifanira kuti uite wotadza kuriita. Handifungi kuti Mwari ungafara kana uchizviuraya nekusagona kuzvidzora. Vamwe mudliro wenyu vamunoita even nenyama yacho muchinzi munodla henyu, mamadliro acho anotoda munamato. Ukaona munhu achipedza mbudzi nemudzimai wake pavhiki imwe chete kana pazuva rimwe chete, muri vakomana nevarume veAmo, muchiti mbudzi ichipedzwa pakugochigochi, muri vatatu muri vashanu, handina shuwa nemi. But ndinongotaura hangu kuti Eria akanga ichodlawo futi nyama iyoyo yauri kudla iyoyo. In case urufunga kuti inyaya yedhaya, uchidla nyama yako iyoyo kana ukauya nerutendo segwa Eria, I don't know uchaguita here nemadliro ako ekuti hauna nguva even yekutsanya yekuzvinyima zvekudya. For those who know, let me give you a testimony. Pandikakwira bhazi mwemusi ndichibva kudunhu kwandaisevenza ndichiuya kuno kuHarare, mazuva ataikwira mabhazi
tibhadhira ma 300 rands pano pachivhu apa pasadza 300 rands uchiuya naro kuno kuHarare. Ndakakwira mubhazi imomo ndokubva ndagara pasiti yevanhu 2 ndobva ndagara nemwe dread anga ari papapa. Ndokubva aita interest nekuda kwenda mapfekero andakaita akati asi muri mufundisi ngati hongu ndiri mupunzisi kanza that's good ndagara nemunhu waMwari kanzi ndiri murasta. I said yes I can see it. Kanzi no you don't understand us. Sometimes you think that Rastafarians avadi Mwari. Ngati oh tell me more about Rastafarians. Kanzi Rastafarians they don't eat meat. Hana yangu ikarowa nikati maybe nasi zvangu panapa. Kanzi right for information isusu tunokwanisa kutsanya because atidzi nyama. Imimi munodere nyama pasi ndikati maybe nasi zvangu kuti ndinyepe ndikati zvino Mwari wondinzwa Mwari wandi ndikati ndinodya munhu waMwari. Mazuva iwayo ndichidya kabva kwanzi right imimi kukutaura chokwadi kutsanya kuno kunetsai kana muchidya nyama because pane zvinoitiwa nenyama zvoita kuti kutsanya kunetse. Ndikati maiwe nasi zvangu nasi ndiri kuparidzikwa pano ndikutaura kuti dread aindiudza pamusoro pekukosha kwekudya miriwo nediet which is very critical even today. Bvunza vakomana kuti nezveutano anokutaurira handina kuti rega ndamboti chiko chirongwa chino hachisi nyama actually hachisi nyama ndiri kutoti Eria aitoidla but Mwari wakamunzwa paakanamata. Saka tiri kureva kuti it's nothing to do with your diet. Eria anga akafanana nesu even padiet dzacho togona kuti akafanana but Eria akanga ari munhu aivimba naJehovha. He prayed and God heard him. Akamunzwa akanamata. Eria akasvika panguva yakanamata akwira naAhabhu pagomo. Eria anga akaita Sesu but akwira pagomo akanamata akataura naAhabhu akati tanga imi namatai moto udzike kubva kudenga upise chipiriso but zvakaramba. Eria akanamata ndokubva moto wanaya ukapisa chipiriso but Eria anga akangoita Sesu. After that service yaakaita yemukurumbira because pakaurawa 450 vaprofita vaBhaari vakaurawa mugomo imomo vachibatsigwa nevahedheni vachiurayana. Eria akati urayai batai vese vaurawe. Ndokubva Ahabhu adzika gomo nemakurukota ake mudzimai anga ari kumba ndobva vaenda kumba. Eria anoti kune muranda wake inda unotarisa kuti pane gore here. Ndokubva aenda akanotarisa 7 times ndokubva aona kuti pane gore rakaita sechanza. Hallelujah. Kuona gore after 3.5 years it was a miracle. And then Eria anobva audza Ahabhu anoti Ahabhu sungai ngoro dzenyu mumhanye mubve pano munoniwa nemvura kune kuunga kwemvura inotyisa. Muranda wake akati ndaona gore but Eria anoti hauna chawaona waona gore but ndiri kunzwa kutinhira kwemhepo ine mvura mukati kunotyisa mukasaburuka mambo munonaiwa nemvura. Ndokubva vasunga ngoro vakaenda vakasvika kumba vakanaiwa but Eria anga akaita Sesu. What happens after that? Eria anzwa mashoko akabva kuna mudzimai waAhabhu. Ahabhu anotumira Ahab's wife anotumira mashoko kuna Eria anoti Eria ndakunzwa kuti waurayisa vaprofita vaBhaari. Ndakunzwa kuti waita mashiripiti mukati megomo rekamera vanhu vakafa vakawanda ropa radeuka revaprofita vangu. Ndakunzwa kuti waita manyawi ukaita zvese zvawaita but ndichakubata ndikakubata ndokuita kanyama ndinopika mazvimwari zvangu zvaBhaari ndinoda kukubata. Imessage yakapiwa kuna Eria. Eria achigamuchira message kubva kuna Jezebel. The Bible records kuti akatiza. Eria akamhanya akaenda pamukati mewilderness kubva paBheshibha akanogara akati Mwari chidiurayai ndoda kufa. Akomana Eria anga akafanana nesu even panguva yaakanga aita zvinoshamisa yaakanga aita zvinhu zvikuru yaakanga anzwika munamato naMwari. Eria anga akanga kuita Sesu aigona ngokuunika. Eria akanga achida kutozviuraya. He wanted to commit suicide but God himself akavinga Eria akamuudza kuti simuka uri kuitei panapa. What are you doing here? Eria akandoda kufa. In other words aiti inini ndatambura ndanzwa message. Kuna message dzakawanda dziri kugamuchigwa pamafoni akasiyana siyana today but let me talk to someone. Kana Eria akavhunduka message that's why muvedu chivhunduka message kunyange tiri vanabati. Eria anga akafanana nesu akavhunduka message yemukadzi ainzi Jezebel asina kumuona akatiza akada kufa.
dai asiri Mwari, Eria angadai akastarva nenzara. This is why Eria akazonzi chimuka udle nokuti pane gwendu gukuru gauchafamba. Shoko rinodzidzisa kuti Eria anga akaita Sesu. Eria aikuunika, Eria aivhunduka, Eria aitya, Eria aitoda kukomita suicide, but when he prayed, heavens responded. I want to talk to someone. Unyange ukakuunika, unyange pfungwa yekuzvisungira yakambopinda musoro mako. But remember Eria akambosangana nazvo, but akavagamba remunamato. Watinodzidza even today. Saka Eria anga akafanana nesu. Eria anga akafanana nesu. Akasangana nemumwe mudzimai panguva apo kagwizi kakanga kapwa. Mvura yakanga yapera, chikafu apasisina, makunguva aipa chikafu akanga asawi nacho. Eria anga akafanana nesu, ainzwawo nzara, akanga asina supply even yezvekudya. Eria anga akafanana nesu, kuti mwenguva tohwa nzara, togona kushayiwa chekudya, kambani dzedu dzogona kuita drought, nzizi dzedu dzogona kupwa, gwizi kerithi gunogona kupwa. Eria anga akafanana nesu, kunyanga akapwigwa negwizi, but akanamata Mwari kudenga akanzwa munamato wake. Eria anga akafanana nesu, nesu otogona kunamata kunyange kambani yabroka, kunyange usawani supply iri constant yezvekudya. Wakafanana Eria naye akasangana nazvo. Do you remember the day paakaudzwa naMwari kuti ndoda kuti uinde, gwizi gwapwa, hapasina mvura pakereke, hapasina makunguva ari kukupa chikafu. I'm going to provide for you. Ndoda kuti this time uende unogara nechirikadzi. Wakobana Eria anoti Mwari, kugara nechirikadzi nini here? Zvaita sei naye Jehovha? Kanzi kana gwizi gwapwa kudenga hakuna kupwa. Teresa, pamba pako pasisina mvura, but kudenga mvura iriko. Pamba pako pasisina rudo, but kudenga rudo kuripo. Pamba pako pasisina zvinhu zvingabatika, but Jehovha hapererwi nemazano ekukubatsira. Mwari anogona kukubatsira in any situation. Eria anga akaita Sesu, akapererwa nemvura. Eria anga akaita Sesu, akapererwa nechikafu. Eria anga akaita Sesu, akapererwa even nesupply yanga iri constant mukati meupenyu hwako. I understand nogona kuwa wapererwa even nebasa usisina, nogona kuwa wapererwa even nemuchato hapasina, nogona wapererwa even nedignity hapasina, nogona wapererwa nerelationship. Musikana wangoita kuroora, mukomana wangowarangana naye haasisipo, kagwizi kapwako, but Jehovah ane plan neupenyu hwako. God is going to provide for you. Achakunongedza pauchaenda kunochengetwa. Mwari werugare usati wakamboona. That's why kuna Jeremiah anoti, call unto me and I will show you great things and mighty things that you do not know. Watu wambooneko unoziveiko iwewe? Jehovah anayo fimbi yake. God is going to surprise you if you remain on your knees calling upon the God of Elijah. God is going to meet with you at your point of need. Mwari haana favor, haangogari ari Mwari wa Eria, asi Mwari wa Jacobo chete, asi Mwari wa Abraham na Isaac, asi ndi Mwari wako. Ndi Jehovah anogona kudedzwa nezita rako, anogona kunzi Mwari wa Shumba, anogona kunzi Mwari wa Ezekiel, anogona kunzi Mwari wa Timothy, anogona kunzi Mwari wa Munashe wako iwe wamadhuve. Ndi Jehovah anogona kumira newe panguva apo zvinhu zvaoma. Mwari anozarura mikowa. Ndi Jehovah anoti, kumbirai munopiwa, tsvagai munowana, gogodzai munosarirwa. In other words, pane pakavhagwa panda kuvhugwa. I don't know the door rakavhagwa muupenyu hwako, but I know where there is a door, there is unlocking of a door. Come on, church yamwari, usanoke pamadziro. Challenge yatiri kuita, vanhu vari kunoka, but vanonoka pamadziro nepawindow. Inda padoor. There is a door somewhere. Look for that door, the door of the storehouse of blessings of God. If you knock there, don't knock like a soldier. Don't knock with your boot. Knock with a soft knock. Jesus is knocking at your door. Will you open your heart to him? He will dine with you, and Jesus will be with you for eternity. Ndinoti ngonamata nomunhu musure merusando gunoko angachifunga kuti munamato wangu wauhi kupasa ndaneta ndozana kunamata. Maybe Mwari anoti ndiri mutadzi akadi naye vanhu vaMwari vatsvene musanamate. Nonzwai ndichitaura nemi, vatsvene vese mirai kunamata. Ndimuri kutikanganisa. Vanhu vanohwi kwamunamato vatadzi vanoreurura chitema. Vatsvene imbomirai. Handifungi kuti vari kufuti vatsvene ipo pano panyika patigere panapa. Kana tisina kuitawo vatsvene neMwari anoita mutsvene, how can we be holy? We can only be holy if we trust in Jesus anotiita mutsvene. Eria
shoko raMwari rinoti, Mwari akamuti chibva panapa ndoda kuti uende kwandoda kuti uende. Inzwa vanhu vaMwari, pana vanhu vakawanda vasina kupindirwa munamato yavo, vasisadye, vari kuita suicide yaEria. Havasi kuda kudya. Idyai kana ndonzwa even kudzipwa panapa, ndotonzwa pasi pane chinouya pauro. Inzwa munhu waMwari, naEria akanga asvika palevel iyoyo yekuti kana ndichifa ndofa. Ndoziva kuti chii chaida kumuura Eria. Kwanzi ndasara ndega. Mukaiverenga zvakanaka kunonzi inini ndine shungu nemi, handimunoziva Mwari, ndine shungu nekuti basa renyu rifambe. Ndo zvatinoita kaizvozvo. Ndakambokutaurirai kuna Bharuki. Bharuki anga ari munyorika waJeremia. Bharuki aida kuzviita maningi ndavaka. Jeremiah chapter 45, it's dedicated to Bharuki. Muneverenga. Bharuki akanga ane moyo kuti Mwari, inini ndiri kushanda ndichibatsirana naJeremiah. Why is it that imi hamunzwi munamato yangu? Why are you not providing for me? Ndichishanda basa renyu kudai. Zvino Jeremiah ari mujere, ndindatora tsamba ndikaenda nadzo, aindidictatira ndichinyora ndazviendesa. But why are you not coming? Muchindibatsira inini. Plus chimwe chandakutoda manje, ndakuda kuita muprofita. Handidi kuramba ndichingonyora, handidi kuramba ndiri mubatsiri waJeremiah. Ndobva Mwari amunyorera akataura naJeremiah, Jeremiah, today I want you to speak to Baruki. Unomutaura kuti ndikwanire Baruki, handina chikwereti newe. Ende munoverenga chapter 45, very very challenging chapter, inorova even nekumapastor kuti handina chikwereti newe. Pana vanhu vanofungidza kuti Mwari ane chikwereti naye simply because anoimbisa kwaya, anoda kuti Mwari amuitire favor. I want to tell you, my brother, my sisters, there is a chapter, is it not zvatakaita even pa 10 days of prayer, speaking about do you work for God or God works through you? Makamboenzwa iri, unoshandira Mwari here kana kuti Mwari anoshanda kuburikidza newe? Munoziva kuti nguva dzese ndaifungidza kuti ndoshandira Mwari. Pana vanhu vakawanda vanofungidza vanoshandira Mwari izvozvizvi. Ndoti handiri kushandira Mwari. Rega ndimbokuudza mashoko andakanzwawo pachitsauko ichocho. Hakuna munhu anoshandira Mwari. Vese vanhu vari kutoshandira Mwari, they will be discouraged and disappointed. Because kana uchishandira munhu unoexpecta mugove. Inini handishandiri conference inini. Mwari ngaandibatsire. I'm not saying ndivaremekedza vakuru veconference, but I'm not their worker. I don't work for the president of the union. Do I work for God? I don't work for God. Or maybe let me say, I'm praying so that I cannot work for God, but I'm praying that God will work through me. Kushandira Mwari kune danger. Because unenge wakuti Mwari, ini ndiri kukushandirai, ndikuexpecta kuti mundiitire zvakati, because ndiri kushandirai, because Mwari ave nechikwereti newe. Nokuti uri mutungamiri wedhoka, so what? Nokuti uri mudeaconess, so what? Nokuti uri kuvaka chechi, and then what does that have to do with what is going you must go through? Take up your cross and follow Jesus. Tora mchinjikwa wako utevere Jesu. Unodiri kuita testimony pasina test. Unodiri kudari kuti ndabarwa patra amuka Jesu amuka, achimuka kupasina kurovegwa. Unofanirwa kutakura katundu kako wotevera Jesu, unokasiya pamchinjikwa. Burdens are lifted at Calvary. Kana wasiya hapo woitevera manzi Jesu. Tinotevera Jesu tapfuura nepamuchinjikwa. You don't work for a person. Ukashandira president weconference kana executive committee uchaita zvinhu zvokuda kuvafadza usingadi kufadza Mwari. Kunyange wakarashika unongowafadza because uri kuvashandira kaiwo, uri kushandira president. Saka uchavafadza kuti uisiwe kwakanaka. Ndibvisei kumachonyonyo mundiendese kutaundi nokuti uri kuvashandira. But kana kuchishandira Mwari, nyange mumwena kana mune vanhu ndinopinda, nyange district kanzi riri mumvura, as long as vanhu vacho vari mumvura vachifema ndopinda mumvura. Wherever God sends me, I will go. So Jeremiah, anotipa kuti tive sober. So unohwa uchiti hu kana uchifungidza kuti unosenzera Mwari, unohwa kuzorora. Mwari achikuudza kuti pray that I will work through you. Ndikashanda through you, it means ini ndindasevenza. Iwewe wanga uri mushandi wangu, hakuna foshoro inoshandisa munhu. Mwari ndiye anoshandisa munhu, kwete kuti isu tishandise Mwari. So you see, Eria akaziviswa panapa Kerithi paoma, but nichakuzarurira kuti uende unochengetwa nemwe chirikadzi yakanga iri chirikadzi. The Bible says chirikadzi yakatowanikwa ichitana ichikora tsotso kuti inobika. Teresa Eria akangoita Sesu, by the way, ainzwawo nzara, aikuunika kutosvika even pakuda kuzviuraya. I'm saying kunyange uda kumita suicide, you can still pray ukawikwa, nokuti Eria futi
akazvifunga izvozvo, but Mwari wakamudzikinura. And you hear what I'm talking about. Eria akanga achifungudza kuti asara ega. Kana ufungudza kuti wasara wega muupenyu, Mwari ari kuti hausi wega. Eria akatoudzwa kuti uchiti wasara wega kupiko. Obhadhia akatomutaura kuti ini ndakatoviga vamwe vaprofita 100. Mwari akamuudza kuti hakuna 100, 700 vasina kumbonamata Bhaari. Usafunge kuti uri wega mukati memachallenges ako. Shoko raMwari rinoti hakuna mwidzo waunosangana nawo usina kumbosanganikwa neumwe. Mwari anokupai simba rekubuda mukati memwidzo yamunosangana nayo. Saka hausi wega, you are never alone. Kana wafirwa namai hausiwo watanga. Pane umwe akafirwa namai even nababa. Even today unogona kunyaradzwa. Eria anga akangoita Sesu. Anoti kuna mai vakanga vachikora tsotso vachida kunobika. Kanzi mai, kanzi mwanangu, munhu waMwari mati kudi. Kanzi makadi, kanzi tiripo, kanzi nyota. Danzwa nenyota, kanzi aiwa ndokucherera mvura. Kanzi maita yenyu ndai munochera mvura. Unoziva mvura munguva yedrought was gold. Already rutadza chirikadzi yanga ine mvura even nekutopa munhu waMwari. That's why muchiona 10 dzamako verse 42 inoti akaropafadzwa munhu anopa hake munhu waMwari a disciple a glass of cold water. Kwanzi iye munhu acharopafadzwa. Muchemberi yakapa Eria mvura yekumwa mudrought. It was gold because mvura yaisawanikwa yakanga ashota kugagwizi anything, but chemberi yanga inayo. Kana kwapwa uko Jehovha anozwa kwauchamwa. Eria anobva ati mai pamusoro ikanzi chii mwanangu? Kanzi kana modzoka. Aiwa, Eria anga kangoita Sesu. Madhirama anotetera ndoma madhirama atoita kai. Kana modzoka mai mundivigirewo chimedu chechimodo. Mai vakati mai nai munhu waMwari chimodo chandinowanepi mudhirauti makadai? Akanzi izvozvi muri kuona chiunganidza tsotso idzi ndoda kuti unobika. Eria akati amen. Akanzi but kubika kwandoda kuita ndoda kuti ndibike kachimodo kandinenge ndabika ndine tumafuta tushoma and then ndine tuupfu tushoma twefurawa ndikakanya ndine mwana wangu 1. Kana tapedza kudla tofa hedu kureva kuti tiri mudhau tichagorarama nei tobva tafa. Eria akati it's okay, zvomoita mai teresai mai. Kana mouya nemvura tangai mainda munobheka, mobheka chimodo chamabheka, but motanga kundipaini ndodla. Kana ndadla ndo pane nyaya ipapo vanhu vaMwari mai vari kuti ini ndikadla nemwana wangu tobva tafa hedu. But Eria oti munhu mukuru ndiye akuti ndipei nditange ndadla ini. Munhu ane zhara yakadaro anodla agosiyei, but Eria anobva ati kana ndapedza kudla imi muchazodya nemwana wenyu kusvika drought yapera. Hallelujah. Eria ari kutaura something kuna mai panapa. Ari kuda kuvapa faith kuti ivaine faith muna Mwari. Mai vanoti what are you telling me? Chii chinosara kana uchinge wadla iwewe? Noziva kuti problem yatinayo chii vanhu vaMwari? Kazhinji toda kuona bhekari rizere neflower kuti goza kuti Mwari uchatipa chingwa. Unodii kuona flower yakawanda kuti uzoti Mwari unoprovide? Mai ava andimunoziva story yakaitika. Vakabikira Eria akadla chimodo chake akadla. Vakadzoka vakanobikira ivo nemwana wavo vakadla. Vakabika futi mangwana vakadla. Vakabika 3.5 years. Inzwai bhodhoro harina kuzara mafuta kuti varambe vachibika. Makanga musaga rakanga rine fulawa. Ndoda kuti muchipepa chefulawa 2 kg mukuzwa kwedu kwemazuva ano haina kuzara kuti vazive kuti vakuguta. Sei uchida kuona kuzara kwezvinhu kuti uzive kuti unoguta? Why do you want to see bhodhoro rizere kuti uzive kuti mafuta aperi? Mafuta ambuya haana kupera ari mashoma. Every time vaibika the last meal of the day, but every day vaibika meal yekupedzisira yezuva dakara 3 years zapera. Vakomana, Eria anga akangoita Sesu tumadhirama twake, but Eria akanga ane rutendo muna Jesu. Akadla chikafu chechemberi yakanga ichida kufa, but mukudla kwake kwakawanza chikafu chechemberi ikadla dakara drought yapera. So when the Bible says Eria anga akaita Sesu, we then need to understand because there's nothing special about Eria. Eria akatoenda kudenga achionekwa Teresa. Akaenda kudenga achionekwa kana makanganwa murikurangarire musiwa akaenda kudenga. Akanga ane Elisha. Elisha ndiye akanga ari muranda wake. The Bible records kuti pakanga ashinda kudenga Elisha akamukumbira ishe wangu kana makuinda ndinokumbira a double portion of your spirit. Ndiko sara pano chita basa ra Mwari. Eria anoti kana
kana Mwari akabvuma kuti undione musi wandinoinda zvirokwazvo uchazviitirwa. Eria musi wakanga achienda pakaonekwa ngoro yemoto ikakamura. Come on, church yaMwari. Vaverengi veshoko raMwari munoziva kuti Eria, no, vanhu vachiti Eria akaenda nengoro yemoto. Yes, akaenda nengoro yemoto. Okay, it's fine. But go and read again. Andaro akaenda nengoro yemoto, but nichandohwisa ndechekuti Eria akakamugwa pakati pake naErisha pakaita ngoro yemoto. That's why achingoti akazoenda nengoro yemoto and so forth. Akakamugwa nengoro yemoto as if Eria anga ari kumberi ngoro yemoto ichiterera. Terera shoko raMwari panapa rozipa. Eria akanga achitungamirira mabhiza, akanga achipenga nekumhanya. Why? Akanga ashandurwa naJehovha. Saka vese vanonamata saEria, vese vanonamata kunyange vakuhunika saEria, vese vachaperegwa nemazano saEria, vese vachatya nekuhlingizigwa naJezebheri saEria, but vakanamata saEria vachaguma vaenda kudenga kwakaenda Eria. Takamuona Eria achiuya pagomo rebwinyiso. Musi uya apo Jesu akakwira pagomo ane vadzidzi vake vatatu, angana Peter, angana James, angana John, vakakwira pagomo. The Bible records kuti papo pabwinya pasi padengenyeka pakaonekwa Jesu akamira, akanga ana Eria, akanga ana umwe wechipiri, akanga ana Moses. The Bible records kuti Jesu akanga achotaura naEria. Zvinoreva kuti Eria mupenyu as we speak, akaenda kudenga asina kuona rufu. Vese vanonamata saEria musituation dzinokuhunisa, musituation dzakaoma, after drought, after kutya, after suicidal spirit, when you pray to God, God is going to give you the glory yakapiwa kuna Eria. Ukapinda even mukati megomo rebwinyiso. This time not gomo riri pano. Even today hakuna munhu anoziva kuti gomo rebwinyiso nderipi. The Mount of Transfiguration nanhasi vanoverenga shoko vanorovana musoro aitsvaka gomo ripiko. That's why nchitaura panguva ino. Why? Because dei raizikama vanhu vaenda kunonamata mugomo vachifungidzira kuti ndo mune simba. I don't even dispute it kuti kuenda kugomo kwakangonaka, because kwakanyarara, unogona kunamata kwakanyarara. But kana wakufunga sekuti ukakwira pagomo ndokuti munamato wako unzike, kana usiri mumba nepasi pegomo haunzike, warashika, wakunamata gomo. Kana waenda kugomo tsvaga pakanyarara uchiti ndoda kwakanyarara, kwete kufunga kuti munamato mugomo ndo mukuru kudarika kunamata uri pasi pegomo. Regai nditorayira, ndo basa rimwe ratoita pano sevafundisi. Vamwe venyu muri kutiza even maprogram epachechi muchigara kugomo. It's not bad kunamata, but ukaona munhu akutiza even eprogram epachechi yekuwitnessa angoita basa rekunamata ari mukati megomo, ave neproblem. Actually, let me say it, ndisinganyari chikuzivisai muri nhengo dzesangano imi handiri kukuvanzirai kuenda kugomo kwenyu kwamuri kuita. Vamwe venyu hadzisi nyaya dzekunamata dzamuri kufambira, muri kufambira nyaya dzenyama chaidzo. Chakukwidzai gomo murume aita girlfriend kunyepa here koko. Chakukwidzai gomo vamwenyu inyaya yekuti muri kuda basa, vamwe venyu muri kugwara. Saka chakukwidzai gomo haisi nyaya yekuti muinde kudenga, ndeyekuti muve vatano muri pano. It's not bad. We must pray for that. I also want to be there. I also go. Imwe nguva ndinoenda ndakamboendako, but musaite gomo nzvimbo yekunamata yega. Even mumba mako is also a mountain. Unogona kunamata uri pasi pegomo Mwari anokunzwa. Actually, musanctuary yakanga yakaitwa naMoses pano panyika, maiwanikwa munamato, maiwanikwa kuverengwa kweshoko, maiwanikwa zvakare kuwitnessa. That's why papa pane chigadziko chemwenje, papa pane tafura yezvingwa, papa pane kaaritari keincense. In other words, ukaona munhu achingoita business nekunamata asina hanya nekuparidzwa kweevhangeri, anosiya effort pachechi achinda kugomo kunopedza weekend varipo konzi takakwira neFriday tadzika musi weSondo. I'm not saying musakwire, but ndiri kuvhunza kuti ndiani ari kuita witnessing chechi kwenyu, zvegumi nezvipo zviri kupi makwira gomo. Kwirai gomo, but burukai muzive kuti kune vamwe vanoda kuponeswa. Imboitei maprogram pachechi penyu, munogona kutonamata pachechi paground rechechi, Mwari akanzwa, musiri mugomo. I did not say musaende kugomo. Ndoda kuti muteerere, indowanza kuparidzira vanhu vanoteerera nekunzwa zvataurwa nezvisina kutaurwa. Indai kugomo, but ukaona kunamata kwako kwanguva kwegomo usingabvumi kuti Mwari anogona kukunzwa unyange uri pazasi kwamunamati wegomo kwete waMwari akasika gomo. Eria akauya mugomo rebwinyiso. The Bible records
kuti kuvapo kwaEria mugomo regwinyiso kwakuri exhibit yekutaura kuti vese vanotenda muna Mwari vanonamata saEria vachakwira pagomo, kwete pano panyika but gomo rekudenga. Vachaponeswa, vachaenda kudenga vasina kuona rufu. Pane vamwe vachaponeswa, Jesu achauya kuzotora vanenge vasina kufa, vachashandurwa sekubwira kweziso. But also ishe yegomo ine chekuita kuvapo kwaEria mukati megomo. Akanga achimirira vaprofita vakamborarama pano panyika, aimiririra mareformers, varume vakaunza revival pano panyika, kuti vese vanounza revival nerumutsiro mukati mevanhu vaMwari vanonamata saEria vachaguma vaenda kumusoro kudenga. Eria kuvapo pagomo zvaburitsa pachena kuti revival is very important. Vaprofita vakatitangira naivo vanomutsidza mweya yedu vachaguma vamira naJesu pagomo. Takamboitaura nyaya rigandirege kufamba dzanguva tidzokere pana verse 17. Eria wakanga akaita Sesu akanyengetera nemunyengetero. Amen. Usangonamate, namata munyengetero. Pane nyaya akanyengetera nemunyengetero. Zvoreva kuti pane vamwe vanhu vari kunyengetera but vasiri kunyengetera nemunyengetero. The term munyengetero here inopatsanura kanamatiro, essence yeprayer. Munamato wokutenda, wokuzvipira ndiwo unosiyanisa vanhu. Vese vanonamata nemunamato nje, vasinganamati nemunyengetero havagoni kupiwa zvavanopiwa naMwari. Shoko raMwari rinotadza kuti iye yakanamata akave specific kuti kana ndakunamata ngandinamate nemunamato kurevesa, but be specific. Eria haana kuti Mwari musanaise mvura, maybe mungangoita 6 months kana kuti mungaite mazuva matatu kana kuti, akati Mwari ndikunamata kuti mumise mvura 3.5 years. Saka when you pray the prayer of Elijah, be specific, be authentic with God. Buda pachena na Mwari, uri kuda here mukomana akadii, murefu, mutsvuku, mudodo, taura. Anopinda chechi ipi, anonamata here, anonamata se munhu akadini. Taura zvauri kuda. Tikutaura naJehovha, unless utaura nemunhu asina, tutaura nemunhu anazvo. Taura kuti ndiri kuda mari, uda mari yei, mari yekuitei nayo. Speak openly with your God. Mwari anonzwa. Actually Mwari will respect that. Zvaunoda izvozvo. And then the Bible says kuti Eria akanamatazve. Amen. Kureva kuti hatinamati kamwe chete, tonamata futi. Kureva kuti he persevered in prayer. Lastly but not least, the Bible records that Mwari wokudenga akapindura munyengetero wake, mvura ikasanaya, nyika ikasabereka zvibereko. Asi pakazonamata mvura yakanaya, zvibereko zvikavapo. Mama minutes asara mashanu. I want to dedicate this time to pray. I want you also kutupinde panguwa yekunamata. We want to pray specifically for COVID-19. Kuti Mwari achimise chikwere. Do you believe it? Why not? Chichiri kunetsa kuti usabelieve. Is it sin? Why are you not confessing that sin? The Bible says, kana mchiroora zvitema zvenyu, Mwari wakatendeka, anonzwa nekukuregererai, nekukunatsai pakuipa kwenyu kwese. Saka sin aside, because Mwari unotiregerera, tinokumbira kuregerekwa. Amusati maneta here nechirwere? Asati here chatora wepedyo kuti uzive kuti chakaipa. I think it calls that this channel pano pabluffio today. I know people have been praying. I was also praying. But I want to dedicate this service to pray the prayer of Elijah. Pagomo rekameo. Kuti Mwari amise denda. I really believe it. God can do it. Let me say it. Muchinzi wa mese muri Zimbabwe. Ngatibvume zvinyangadzo kuti Jesu anzwe munamato wedu. Mbosiyana netsvina. Munodhuva kubata kuita tuntu akawanda, kuvakadzi, kumadhiri, corruption. Let's leave all that. Timbonamata.
kuti Mwari atinzwe padenda reCovid-19. Atidi kuti COVID itumidzwe rimwe zita futi unzi COVID-21. No, we want kuti Mwari vatinzwe. Tinamate. Bible sokora marinoti. Munamato we anotenda. Teresa. Munamato we anotenda. Une simba mukubata kwawo. Chine simba asi munamati. Munamato we anotenda. Which means the prayer of faith. Ine simba pakubata kwayo. Sakanata kunamata. It has nothing to do with the person. Listen very carefully. God will listen to what I'm praying, but God will answer a prayer of faith. Saka, it's nothing to do with men, men like me here. Because it had nothing to do with Eria as a person, but it had everything to do with the faith. Yakanga iri muna Eria. Saka anataka kunamata panapa. Ndokumbira kuti tinamatira kuti Mwari tipe rutendo segwa Eria. Kwa kuti chigwere ichi chitukwe nezita ra Jesu. This is the prayer that I want us to get into. I really understand. Somebody is watching this apedza kosi yake yema antibiotic. They are not well. They need God to come through. Awaponese. Tina amadzedu, tina elders atarasikirwa nao, tina wafundisi atarasikirwa nao, tina watungamiriri hematunu watungamiriri macabinets. We are losing people because of this pandemic. Shall we not have a prayer together on this platform? I don't mind that I don't see you. Actually, it's fine that I don't see you, because this has nothing to do with a church or a denomination. It's everything to do with faith ya uchaita muna Mwari, kuti Mwari can do it. If that is your prayer, I would ask you, kana wanga wachi driver tsvaga pamwe pekupaka, just park somewhere. Kana wanga wachiona chirongwa chino usina kusimira because uri bedroom, I want to give you time. Just dress up. It's a very special time. Ananga wachiona chirongwa chino kekutanga uri mukati member yako kana muofisi yako, close your door. We want to pray together kuti Mwari amise denda iri COVID-19. Murapi mkuru uripo wemutsandi ye Jesu anofari savarombo inzwa izwi ra Jesu zita rake rikudzwe zita rake ritendwe zita rake riimbwe Jesu nde Jesu zvimwe ndatadza ndinoda kunzwa zita ra Jesu ndiri kunyenye ya Mwari ndinoda ra Jesu zita rake ritendwe zita rake rikudzwe zita rake riimbwe Jesu nde Jesu. Do you believe that God can heal you today? Praise God. He can do it. Number 2, unoimbisere kuti Mwari wachikubatsira. Uchasiya tsika dzese dzinopesana neshoko ra Mwari. Rega ndikudomere dzimwe tsika dzaunga uchita zisina kunaka. Kumwa nekudhakwa nekusvuta zvinokanganisa utano hwako. Kunetsana nehama. Kuba nekuita zvisakarurama. Nemhando dzese dzezvivi. Kusatendeka pamuchato. Izvozvo hazvichadi kuti urambe uchizvibatirira nekuda kwezvakuitika izvi. Munamato atiri kuita pano hausi munamato wefani. I understand we are online. The day atiri kurecorda this program, we are not doing it for fun. Kana nyaya dzefani vanhu vaMwari, I'm not part of it. This is serious business. We want to pray kuti Mwari aponese umwe kana vaviri kana vatatu abate denda aite zvaakaita pagungwa
kuti peace be still. Toda kunamata munamato wa Eria. Chekutanga changamiri tiregerere zvakaipa. Baba wedu wakudenga, tinatseiwo, ini ndinatsei, mundisuke kubva nechemukati. Pfungwa dzangu dzigezesei nesopi, mundinyike muropa raEmmanuel. Mugoregerera hama yangu iyi yandiri kunamata nayo, akatarira chirongwa chino neari kuteerera audio ino. Apaka mota parutivi, ainda akanopfeka, ari kuteerera arumba make, agadzikana pasofa. We are praying, forgive us all our sins. We are claiming the promise of Luke chapter 11 verse 9 to 13. Mukatimi, ndiani pakati penyu anoti kana mwanakomana akakumbira chingwa unompa ibwe, akakumbira hove unompa nyoka, akakumbira zai unompa chinyavada? Zvino kana imi makaipa, makatosutswa nekuipa, muchigona kupa zvipo zvakanaka kuvana venyu, ko Baba vari kudenga vachapfuurisa sei kukupai kwete utano? Hatina matiri utano isu, it's a small thing. Hatina matiri COVID-19, it's a small thing. Hatina matiri mari kana kunamatira upfumi. We pray for the outpouring of the power of the Holy Spirit. When the Holy Spirit comes above your people, kana muya mutrene auya mukati memushauri, akauya mukati memunhu ari quarantined, akauya muchipatara, zvirwere zvese zviri mukati meropa zvinotiza nezita raJesu. We pray for the presence of God, the Holy Spirit in Zimbabwe. May the Spirit of God shower my blessings pamsoro penyika yedu yeZimbabwe, pamsoro pa Africa, Europe yese, Asia, Europe yese, kwese kune mwana wenyu muzvipatara munoshanda vashandi vari kusevenza vachibata tsvina, vari kusevenza vachibata vanorwara, vari kusevenza masikati neusiku vachingazorori. They are exposed to the virus. I'm praying in the name of Jesus, touch them. Kana mavabata, tsiurai chirwere nezita raJesu. Maita changamire uko kunamata kwedu nekurevesa nerutendo kuti mazvita. Vari kurwara vanofanira kuponeswa nezita raJesu. Angasina mweya wokufema, mupei mweya wokufema. Muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene. Amen. God bless you. Rukariro urorangu rusimbire kuna Kristu, andidawiri ne munhu asimuzita raJesu. Ndinamira kuna Jesu, ndiye romaneyo yangu, zvimwe ndichanyura zvangu, kuti awigwa ngedima, tsitsi dzake ndogarira, mumwe pahuru yesimba, ruoko rwake ndobata. Ndinomira kuna Jesu, ndiye romboneyo yangu, zvimwe ndichanyura zvangu, chirangano chake icho nechitsidzo cheroparo, zvinondipa rusimbiro pakati pemadambudzo. Ndinomira kuna Jesu, ndiye romboneyo yangu, zvimwe ndichanyura zvangu. Apo anenge ouya netsuri
ndichazoridzwa ndinoda kuti ndimire naJesu parudyi rwake ndinomira kuna Jesu ndiye domboneyo yangu zvimwe ndichanyura zvangu ini ndinomira kuna Jesu ndiye domboneyo yangu zvimwe ndichanyura zvangu